Zvinhu zvavo life iyi. Eh, Mai inda. Mona vatotengerwa mota. Oh, mai Mona vatengerwa mota. Kana gogo vatotengerwawo futi mota. Ha, n'anga iri kushanda. Zvemishonga izvi. Eh, jealousy. Ha? Chauri kuti jealousy papa chii? Aiwa. Imi makauona mushonga wacho. Makauonepi mushonga wacho? Kuromba kwacho ndekupi? Problem ya ndekuti chero kudenga ukanzi varume zvimadhara ndo zvine mari ka vakadzi unogona kuti unoona futi vachitomhanya kuti unodana nana abraham nana noa ndo zvino zvavanogona kusvika vachitoita matanga eh, futi kuti kuti kuonai munana jobho nana matanga zvisina ipapo handiri kungotsva mota yatengerwa mai mona nekuti mai vamona mbuya vamona futi vatengerwa mota but isu ndingotaura kuti life life yavo iri nani yes iri nani because handi vakaenda kun'anga Hanti koko kana madzibaba vavo vakanyepa kuti izvoni vakaromba hanti vakangoenda kunopiwa mushonga welaki havana zvimwe futi zvavakapiwa. Saka madzibaba vakanyepa here kuti vakaromba? Havana kuromba vakangoenda kunopiwa kamushonga mushonga wekuti vaite laki. Alright, problem handichakutuka kana kuti tingarwa kana tikaite sendeyekuti ndofanira kukudzidzisa kuti uunderstand kuti unonzi kupuwa mushonga welaki nekuromba kwacho kudii zvinogona kutova zviri zvinhu zvakafanana but usingazvinzwisise ah, mari yauri kuona yega iyo zvaimbofaya here zvinhu zvavo vari kuita basa rei laki chete iwo ambomona munhu anoti ndasvika vasvika pakawashobva ti orit sarai mangonitarisirawo mota odzoka obva ti 300 us ha ndangofarira kuti mota yangu ndangoisa pakawash panapa yenyu panapa hanangu kuwachisa but mangosara makadai maimona hatomboite kubika machips wangosirwa mari ndononzi kuromba ndomushonga wacho hakusi kunzi like unofanira kuvhurika wazvinzwa.